beneza nesuho tiri munyasha zvairema zvisi Jehovha vatisvitsa pano tinoti Ebeneza nesuho tiri munyasha zvairema zvichirwadza. Hello guys, muri say guys. Nandisuwa here guys. How are you guys? Ndamboti mundisuwe guys. Ndati mumbondisuwa chaiko mumbonyatsondisuwa zvekutodaro. Muri say guys, how are you this morning? How are you kumatima nenyika mese guys? Muri kudiko zviri kufamba seiko guys? Muri bohere guys? Muri bohere guys? Aiwa ndiri right zvangu, ndiri right. Tomboshaikwa zvedu eshi. Munhu yanosvika chingopinda kudete sangana pakati apa asi hana right of way woman. Zvakaoma. Hanzi 2000 makafamba sei? Ndichaita video yacho, don't worry. Shamwari. Zvakaoma. Ndichaita video yoyo, don't worry. I'll do the video and post it. Zvakaitika. I'll do the video and post it, don't worry. Don't you worry, it's coming soon. It's coming up soon. Hanzi msadaro kokubasa kashamwari. Zvinondingararamira Facebook eraskana. Handishan madhira amashoma kakunoku. Saka unotoenda kubasa. Saka kana uchienda kubasa guys, pamwe pacho unotongodzoka zvako chitongoti plus with all the toxicity that was happening, that has been happening on Facebook, I was just taking a break guys. Just kungo cheka sanity yangu kuti ndiri right here. Kungo cheka brain zangu kuti ndichiri boy here kana kuti because ukada uchitedzera unopenga tara chokwadi, you get into that unopenga unotonyatsaona wega kuti iwewe pache zvako pachako hausisiri normal. Andiona unotonyatsa zvoona kuti hausisiri normal pache zvako wega. Saka iyo Facebook inoda kuti umbopota uchizvitarisa wega sometimes, uchizviintrospecta wega kuti nezvinenge zviri kuitika ndizvo here, ndichiri right here, what's going on, andichimaona. Saka unongoti rega ndingopota ndichimbotarisawo ndiri kushure uku chingoonawo zvako because unopinda pa unosvika pakuchika munhu chekumbozorora so because haya tozviziva kuti Facebook kuti toxicness tinoita pasocial media pacho. Ndaona vhiki rino bodo vediwe zvevhiki rino haiwa kana zvevhiki rino it was something else guys. It was really something else. Muri kuzvigona sei guys? Muri kuzvigona sei nezviri kuitika zvese zvitoxicness guys? Muri kuzvigona sei? How are you? Muri kuzviita sei? Muri kuzvigona sei guys? Tsoka dzazvimba here nekutendera. Ndinoti makumbo orwadza nekufamba mastreet. Kutsoka dzangu dzazvimba ndikabva apa ndikadai. Ndofunga makazvimba tsoka chaiko. Dzakaita kuzvimba chaiko tsoka. Muri say guys. Muri say. I hope you guys are good. Ndambosvika apa manje asi ndodzokawo handisi kugarisa. Ndangosvika 2 minutes ndobva ndadzoka, ndobva ndauya tobva tazogara hedu zvakanaka tichiita life dzedu takagara. Tobva tazogara zvedu tichiita life dzedu takagara. Nangoti regai ndimbo side ways toxic so scary. Vanhu vachaurayana nesocial media ndochokwadi. People are going to kill each other sekuseka sekutamba nesocial media. Vanhu vachaurayana because kwazvinoenda hakusiriko guys, kwazvinoenda hakusiriko. Kunotori chandakati nyatsokuona pasocial media kunotori nevanhu vanobreedha ruvengo, vakabreedha hatred pasocial media apa. Pane vanhu vakatobreedha hatred zvokutodaro. Letu, you are very much okay like that without being you a socialite. Ustori socialite uri right wakadaro. Vanhu vamunoona vari pasocialites aya panopisa pachigaro checho ngikirichi. Sometimes unozonoti is it worth it? Unotozvibvunza zvotaura izvo worth Letu. You ask yourself, where are no more but is it worth it though?
kuti hanzi kuenda paspotlight with all zvese izvizvi, is it worth it? Because in the process now mhuri yako yabatanidzikwa pavasingakwani, vana vako vapinda pavasingakwani, murume wako atopinza pavasingakwani. Is it worth it? Unosvika pakuzvibvunza. Honestly speaking, you ask yourself that question, kuti zviri worth it here zvacho zvese izvi, zviri worth it here? Unosvika pakuzvibvunza zveshuwa, what are you gaining? How much are you earning? Iri worth kuti mhuri yako ivhumburudzwe? Unozvibvunza mubvunzo iwoyo. Tanditongopaka zvamwari ndipaka. Unozvibvunza mubvunzo yekuti chichi imari yaunotambira inoita kuti yekuti ungatoti inokwana iri boa ina basa kuti mhuri yako iswere ivhumburudzwe like that. Unozvibvunza guys. Hello vatete muri sei tete husband, how are you? Unozvibvunza guys kuti is it worth it? Imari yandiri kumbo. And don't go kuma TikTok. Ndangenda kwenda TikTok kukude because ndanda kunyetsona kuti social media ka ukaona type yedu itimu redita kusvika pakuti haya tinoziva kuti kune toxicness, but this one level reganimbotuta ndakati rega nditute guys. Munoziva as much as tichitedu Facebook entertainment inodaisoka kutaura chokwadi pamberi paMwari. Handitika vanhu vane mental health. Kune munhu wese ane mental health yake, andiona munhu wese ane pfungwa dzake, munhu wese anosvika pakuita meltdown guys. Munhu wese comes to a breaking point. Munozviziva, munhu wese comes to a breaking point at some point. Antimazvona, as much as we would come here and portray to be strong, chanati handina basa nazvo and this, but kutaura chokwadi, kana uri munhu wenyama, uri munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, ane mweya unofamba, uri munhu ane mafeelings ka, hakuna zvezvo kunyepa kwanzi they've got nothing to lose, ava havana basa nazvo kunyepa guys. Kana wave wega ukazitanga kufunga zvinotokubata. Saka ndiri kuti sometimes patinenge tichitedu zvinhu izvi andichika as much as tese tiri hapana mutsvene esketi mbofana, hapana mutsvene, but vanhu vane mental health guys dzinogona kuaffectika and the breakdown iriko. I think the level of hatred the level of toxicness iri pasocial media that's not it. Kutaura chokwadi, kutaura pamberi paMwari zvekwamwari chaiko handiti maona. Facebook iyi kai vanhu vachauraira vachifunga kuti kujoka asiriwo matambiro acho. Takambotamba paFacebook, vakatanga kuuya paFacebook kudhara, kune zvichiri kufanana Kedha yaya. Social media yaitambika. I think vakaunda ndio vakatanga mapioneers eFacebook. Social media yaitambika. Kwanga kusina zvese izvi. Louisa, handisi kutaura zvinhu zvokuti zvepasi pemuti ndizvo kunyepera zvazvo kuya uchita strong uchidini pane paunonyatsozvibvunza kuti but with all this that I'm going through, all this that I'm doing, ndinombotambira mari pasocial media pacho. How much am I getting? Inondisa kuti ndisvike pakadai. Do you know kuti sometimes if you're not careful guys pasocial media, you kune vamwe vanhu vekuti you end up losing people angari ma-stepping ladder ako ekuti mangwana vangu vachakucrossesa. Handika we lose them nekuda kweapp yeFacebook yekuti unozvibvunza kuti saka is it worth it? Sanity yako yakakosha guys, yakakosha. Ingave mari guys yekuti unobva wasvika pakuti munoziva kuti during the process of social media takarasikirwa nevamwe vanhu vafanira kunge vakatishitsa kumberi takarasikirwa navo paFacebook ipapa, takarasikirwa nevamwe vanhu kuti vangade vakato tiri kumberi uchiti ameno guys. Breaking point iriko chero mukati kudi chero mukasimbisana chero mukadini. I am one of those people varipo pasocial vakatanga zve-social media ikudhara. Handimona breaking point as much as chiro kuti handina basa nazvano inema, get it from me. Pane paunosvika pakutobatikana uri wega kuti but handichimaona but pane paunosvika pakutombonyoregwa even message neimwe hama cheche kuti but zviri worth it here. Honai vamakutukisa uchifunga kuti inini uri vanogona zvodza kuti I will nothing, but une vakakuseraunda guys. Kutaura chokwadi, tine hama, tina nababa vedu, tina mai vedu, tine hama dzedu, tina vaning'ina vedu, vekuti vamwe vacho vanotonyara kuti vataure kuti ndisisi vangu ava. Vamwe vacho vanotonyara kuti vataure kuti muning'ina wangu uyu, mwana wangu. Vanotonyara kutaura chokwadi, vanonyara nezvimwe zvatinenge tichiita. Handimoona mental health dzimwe dzakutowedzerwa naiyo social media yacho. Saka ukaona zvanyanyisa it's good just to take a break. Kungoita ngosiri kuzviona. Ndakatizira kuTikTok ini, ndakati rega ndizvinoita kuTikTok, and I found TikTok kuti tanga tiri vanhu vekuTikTok ndio vamwe vacho vakana vazhinji vakateera kubva panapa vakaenda kuTikTok. Tanga tine peace guys,
Kwanga kuri peaceful, no negativity, nothing. You could feel the fresh atmosphere from TikTok kuti tatova ku Facebook zveshua. Ini no TikTok yangu de South Africa. Saka zvema Zimbabweans ekawanda ekuti ma TikTokers eku Zimbabwe andiyenyu kusangana nazvo because ndinoona ne South Africa more. Remember TikTok yangu ndakajena ndiko SA saka I would follow zvinhu ku SA. Saka hapana pekuti ndaizombo ndaide ndichoona vanhu vachidance vachidini zvochasangana nemazimba chituka chidini andina, and it was so refreshing. Andimona andisi kune TikTok zvanga ndifarira because vana kukazana vana andimona andisi kunyanya kuifarira but kutaura chokwadi guys pa social media apaka regai mukangoziva kuti pa social media guys hapana chamangwiza munobatsirikana, hapana noti nini ndinorula Facebook hakuna. Unotonya pamwe pacho unotarisa kungoona vanhu kuti vari kutofunga kuti okay vari kugaya kuti vanoiziva social media vanoitonga here ava vari kugaya vanoitonga. Pachandinoziva guys social media each and every munhu ari paspotlight ane ziva rake, ane day rake. Ndosaka mchana sometimes initially zvangu mukanyatsa ndinonyarara, I keep quiet, ndikaona kuti day raningi uyu handiseke because ndinoziva kuti rangu richauya, rako rinosvika chete. As much as unyangoshindiri careful, I'm trying to avoid rinongokusvikira. Andimona day iroro social media hapana nozvitanzi ndakapenga ndichibaba chesocial media inini ndinozodai. So guys, munhu ane iwe wacho unosvika pa breaking point chero chizviti uri chibaba une breaking point yako. Andimaona satanism yazara pa social media, macults azara pa social media. We are joining some things zvokuti unoyatsa kuona kuti wawega ukadaisara chokwadi wakuchibvunza unozvibvunza kuti but ndakajoina chiyapa. Ukanyatsa zvibvunza kuti but what have I joined, unoshayiwa answer. Unotoona kuti wakanojoina zvigure, wakanojoina satanism, wakajoina cult. Handichimaona wakajoina cult wega unyatsa kuti saka what am I getting from this? Chandakajoina chichandiri kuwana kutaura chokwadi introspection chachayoka. Unotoona kuti hapana kana chawakajoina, hapana chauri kugaina kana kubenefita. Unoziva kuti munhu aneti ndiri kubenefita chakati zvinonzwisika. Chichauri kubenefita hapana, chauri kubenefita zvachose hapana. Ingori entertainment. Ndakambozvitaura ndikati tasemone entertainment yachona masocialites kune vana vechidiki vakauya pa social media zurono. Look at their numbers. Ndakazvitaura but they don't do all this zvatinoita. Look at their numbers, they fly. Anditi they fly zvokutoenda chako chaiko. Anditi ende kana waita manumbers aya manje chirega kurelaxa ka andiona chirega kurelaxa. Anditi use those numbers, ita business, make money. Because social media tara chokwadi, social media isina mari. Ndo chokwadi chiripo. Zuka especially vari ku Africa ko mari wakakata zuka kuikata chako kukata chako ndofunga 70% avasina mari vazhinji vacho dzangove nharo. Andimona mari chaiyo kutara shuwa chako chaiko anoti ndabata $1,000 pamwedzi vashoma vanoverengeka pa Zimbabwe apa indotarisa mapeji ndendichiona. Andimona vashoma hakusisina mari yekuti tingati kune mari sizvakanga zvaita mazuva akapera kuti munhu aingoita yese. Even right now kuti ndingati ndichasora ndichishama pa social media I wouldn't because mari yacho hakusisina. Andimaona I wouldn't expose myself to that guys. Pa social media pa internet izvo haikangamwi, zvinogara zviripo. Andimaona zvinogara zviripo no matter wakazviita 10 years ago anditi zvinodzoka, it will come back. Kana zvitori ne V11 rinouya V11 iroro rinodzoka. So paune pacho pakutaza kuti maybe vari pa spotlight vacho, you socialites, you public people, andika muri kutungamirira vanhu vamuri kukufollowai. Anditi vanhu vari kukufollowai vari kufollowa chi? That's a start. The people that are following you vari kufollowa chi? Guys, this is ndida ngokusira izvangu dhisika chazodzoka zvodichita live yedu. Ndida kunopinda panopinda pa mumo pa zvadanotenga. And mona all those people you know where you are following, what are you following? What education are you getting from there? Muri kudzidzei. Pane pakunyazana kuti ndikufollowa munhu ka hakuna. Wanga uri munhu bo wakadzoka ikoko wa toxic, wakadzoka wa ikoko kumunhu watove wakugona kutotuka zvanga usingaziva penye kwakakudzana baba wako nemai wako usingazivi kunotukwa munhu wakadzoka kutuka. Saka is it an improvement or what? Achievement here yawakaita kutaura chokwadi pamberi paMwari. Vacho vari kutungamirira vanhu anditi muri kutungamirira vanhu papi pacho? Muri kurwira kodzero dzevanhu here? Muri kulidha vanhu kuti ngatitukei vanhu here? Kana kuti muri kubreeda hatred? There are people vari pa spotlight who are breeding hatred. Kubreeda hatred kuita kufashaida kuita kuspreada hatred. Come on guys,
at the end of the day we come here tichichema because Facebook has got double standards. Vanhu vane madouble standard panapa because pabatwa munhu wandinoda ndichamira nechokwadi kana ari ninki ndeye kwakeyo anditi kana yapa social media guys panapa social media vanhu vanongotaritsawo kuti anti unombokarowawo mumwe kuleft takukurowawo kuright anditiona ingoitirawo mumwe munhu zvausingadi kuitirwa zvaunoda kuitirwa iwewe ingoitirawo mumwe munhu zvaunoda kuitirwa iwewe antimazviona kutaura chokwadi chako chakutimidza tinofarisa tinoita sei tinodini tinovengana tisingazivani tigotukana tigoita sei but pamwe pacho guys Satan akauya netenda kakaka pasocial media akakaka pasocial media zvokuti and right now hana need kusora chitendera kunotsvaga vanhu kumabhawa no vanatori kumabhawa vatsvene because they just drink their beer and voimba hallelujah hosana kana kuti votoimba ameno kana ndanyura from there uenda kumakakonovata hana chakanganisana chatadza unenge uri true 100% sober pasocial media but uri chinhingirikiri uri chibaba cheku guys this time ka my joy my aisha hazvina zvekunongedza munhu kuti iwewe even you comment section yana always kudhara taitemba necomment section kuti comment section will come and fix things andiona but comment section iko zvino is just as bad as us socialites because muri kuchera makomba andichimaona you are no longer standing for the truth, you are biased. Kune vanhu vanotyiwa kune vanhu vanotyisa pasocial media shumba dzinoruma dzokuti you don't address, you don't talk about them. That's being biased. But ukaona kuti akakashumba kasina mazina aka munokaumburudza. That goes to both comment section and socialites. Zvekwamwari chaiko chaiko. And it's just a group. Masocialites andikutaura yana kuwanda. It's just a group breeding hatred. Guys, Zimbabwe ine masocialites akawandisa. Kumwe kwacho kunongozvitigwa maskits. Kumwe kwacho vanongoita mene zvanonga chingoita yavanoita. Mene yavari kuitawo vatongozvitawo yavari kuita ikoko. It's just a group. And you find kwakanzi nzira pami inodiwa nevakawanda. Door rakavhurika rinopindwa nevakawanda. Kunopindwa nevakawanda ikoko. Door rakamanikana haripindwi nevakawanda. Door rakamanikana haripindwi nevakawanda. Because door rinonetsa kupinda. Tinoda kuri easy, tinoda kwacho kwakati kuchema kuti tapedza kuti baya dzanya ngatukwe ngadai todzoka toti so Facebook is toxic. It's toxic. This were the same people who are saying that again. Zvina ichaiti zvanyanya vanachaurayana. But ndabva uko ndatsara kuti ramba wakadzanya tsika ramba wakadzanya. Saka which is which? Which is which? Saka izvi zveFacebook guys zvinoda kunyatsa kudza ichokwadi. Haisisiri collective kana tingati a group thing yekuti tinga yakuda iwe as an individual. Ask yourself as an individual. Kungozvibvunza uri wega kuti ndichiri right here. Zvinhu zvandiri kunyora kana kuti zvinhu zvandiri kunofarira kana zvinhu zvandiri kunokuzirira antika ndichiri am I normal? Imbozvibvunza wega ndichiri right here. Right now God if is looking at me vari kufara neni here? Vari kufara neni here? Nokuti ruvengo rwachona guys harusisiriru igo ruvengo rudziko guys rwatinarwo rwokuti towards each other rwokuti zvinoti hazviperi. Ndoda kubvunza mubvunzo chii chatakaitirana chekuti hachifi chakapera guys hatikwanisi kuregererana chii guys chatakaitirana isusu takadai imini comment section neni nevamwe masocialites chii chatakatadzirana chekuti pachedu hatikwanisi kuti tiregererane ndechipi chinonzi hatifi takaregererana ichero zvoita sei? Who are you? Let me tell you now about this hatred thing. The most brutal thing about hatred. Munoziva kuti ruvengo runodya munhu akarutakura. Do you know that? Ruvengo runodya munhu akarutakura. Ruvengo. So the moment anofamba around zimairi ndorivenga, zimairi mhino iri ndinorivenga, you don't know me. I will never come to your house. And if you ndakasangana neupenyu hwangu hwese, but uri kufamba wakatakura hatred, it's going to consume you. It's going to destroy you. It's a destroy iwe, iku destroy iwewe. Social media, hatred yoyo.
Be very careful, guys. You are destroying yourself in the process. Kuti ndiri kuvenga ningi andifinda atina chatakamboitirana chinowaranda kuti right now nhasi kunzi vana varefi vakaregererana chi guys. Pane akaurayirwa mwana here? Pane akaurayirwa murume here? Chi, why are we fighting? Why are we fighting? Chi, kuvenga vanhu tinovengana, kuvenga munhu kusvikira pakuti ngafe. Ukaona vanhu vakashayika vachitukwa, zvituna zvichitukwa, unozvibvunza kuti tiri kurarama munyika ine vanhu here? Do we have, after all, ndikunorindinya here sadza zvakanyatsonaka? Tichituka vamwe vanhu vasinga, guys, the third part is musosha mukutuka umu because ndakavenga meli. Urikunobatana nemunhu asina inewe, murume wangu usingazivi, urikunobatana nemwana wangu ndichazokutukawo. Antika urunobatana naningi nehama dzangu dzisina inewe, wakunobvunza kuti just because urikuda maybe unenge uchiti handizivi wakapenga or whatever. Handiona, how much are you getting paid on social media? How much are you getting? Tikanyatsotsvaga life yako zvisiri zvepasi. Munozati life dzakona dzepasocial media, guys. Life dzakawanda dzamunoudzwa nemasocialites nekuoneswa nemasocialite ndedzepasocial media. Real life they know themselves kuti zero hakuna. Ukaona munhu angoda kutoya nelife yake pasocial media chinoti ona ichana hakuna, izero. Life yake inotodawo miserable. Life yake inotodawo kuti aimprove pane zvakawanda. But we are here fighting. Ukaona vakakucreatira nyaya vanofamba naye. Ndakanga ndatofambisigwa mbiri ndakato anzimeseka nimeli did the same thing that iwe Lisa ibva pano kana zvichikunetsa. Antika murume wangu hamuna muvhira makamuziva pasocial media imini. Hauna muvhira wakaona murume wangu pasocial media iwe Lisa zvachose pane pasocial media. Hauna muvhira wakaona. Antika kana uchitukana neni, you don't have to include my husband. Urikunzwa? You don't have to improve my to edge my husband pazvinishi. Anditika saka ndati ndikupindure zvako zvokuti unozouya panapa even iwewe heza uchikosi. Anditika zvokuti unozouya panapa ndinotokubloka nachida kukubloka. Anditi hamuna muvhira makona murume wangu hamumuzima imuona nchitaura nezvake nini, but I never brought his picture pano. Anditi hauna right, hakuna munhu ane right kuti anobuda achitaura zvinhu zvasingazivi zvokunyepa pamusoro pemurume wangu and expect him kuti arambe akanyarara. Anditi hakuna zvinhu zvakadaro. You expect him kuti arambe akanyarara. Ndizvo zvandiri kutaura panapa. Tukai nini? Uya udze uhure inini. Uya undiudze uhure uroyi ungoma zvese. Usabatse murume wangu. Hana panokwana humuzivi pasocial media. Hauna bamunzwa kana one day achituka munhu. So akaita action yanenge aita, don't blame anyone. Anditi munotukana nevanhu munotukana navo. Anditika munotukana nevanhu munotukana navo kunzoko. Mopinza vanhu vasiri munyaya. Animona vanhu vasina vanokwana pai. This is exactly what I'm saying right now. Munoti urikutukana neni, uya utukana neni upedza kana udapedza shungu dzako kwandiri. Uya utaure zvese pamusoro pangu inini. Don't ever kundoda kumuwachisa because you've got nothing on me. Antika wakunobatana nemumwe munhu kuti unyatsoti social media kuomberere maoko. You are not even getting paid. Uchitaura zvinhu zvisipo. We don't do, and we expect people kuti varambe vakanyarara. People havarambi vakanyarara. Havarambi vakanyarara. They will take action. Because hagoni kukupindura. Haafi akauya pasocial media achibaya button. Antika kuti akupindure indogona kubayira button. But hagoni kubayira button. Saka anokuita zvinhu zvako zvakakanyarara. Achita zvakakanyarara because ukumuinclude munyaya. Chero kukunisa ujere kukusungisa, goreresa anogona kukusungisa. Goreresa anogona tokuendesa kana achida because wamupinza pasingakwani. Andi mazvona. Saka ngatingotaura ichokwadi. Anditika musaya panapa muchindudza nyaya dzekuti hey Dumebi and what not. Please don't come and tell me about that. We are not talking about Dumebi pano. Anditika shikwari shindozi zvakatoita, anoziva zvakaita. Anditika anoziva zvakaita. Don't bring Stella Dumebi pano. We are not talking about Dumebi pano. We are talking about social media in sezvairi. Anditika we are talking about social media sezvairi.
tukana neni kana wauya social media dotukana nemunhu tukana nemunhu handiti breeding place hatred kana ukatadza kuwirana nemunhu handika chingoparadza naye endai usazonosvika unotsvaga kunogara pasi oti ndikandicreate nyaya dzekuti ndimuwachise in the process wocreate futi vamwe vanhu vasiri muequation wovaisa muequation they will come for you. They will come for you because that's what you can ndozvazviri animaona. But is it okay? It's not. It's not. Kutaura chokwadi. It's not. And isusu vacho comment section tara chokwadi zvazviri, we are all the same right now. We are all the same. Vana, varume, hama, zvese, pastiken, tukupinza. We are creating cults. We are creating cults. Create ma cults chauto and automatic pa position. Ndikatuka mwana womunhu right now munhu yene kana murume munhu anokwanisa kuya chinji anokwanisa kutouya achitondisungisa kuti ari kutuka vana vangu kuti apinda papi ari kutuka apinda papi kozi atichaziko kugumira guys atichaziko kugumira. Ini ndine right yekuya nchikudzai about husband nekuti guys kuma because ndiri socialite ndine nchikudzaiwo zvimwe zvinhu zvinotoinspire vakawanda kudzidzisana panapa platform yedu ndei inotaura reality anditi inotaura reality guys kumba kwangu zvakabviri kupisa zvakazodai rimwe gore zvikazodai ndine right yekukuudzai but hakuna munhu ane right yekuti usingazivi munhu because watukana nenoda ndiwachisa iwo wauya kutaura zvinhu zvisipo zvinoaffecta munhu kubasa kwake kana kuti munhu mulife make munhu asingaiti social media zvinhu zvekunyepa zvinhu zvisipo. He will take action. He will take action and you can't stop it. Zvakaipa guys zvatikuitika pa social media. Anditika ameno guys zvinoda munhu sedunga munhu kuti uchibvunza kuti chii chikuitika pa social media and zvichagumira kupi and what am I gaining from this and zvichasvika kupi. Animona because kwazviri kuenda guys hakuna mira zvakanaka. Hakuna mira zvakanaka, hakuna. Problem there kuti we got people that thinks kuti they are very untouchable pa social media. They think they can do everything. Animona they are untouchable pa social media. But chandokudza ndechekuti guys ka mumwe hakuna zuva risingasviki. Hakuna zuva risingasviki. Hakuna zuva risingasviki. And each dog has its day. Animona hakuna zuva risingasviki. Ndizvo ndataura kuti tine double standard pa social media. 1 minute tiri muri kumuka muchiti hatidi kuti vanhu varume vana vedu vatukwe, hatidi kuti baba vedu vatukwe, but zvakaitigwa munhu usingafariri woti ava ngavatukwa vana basa. Munhu akatora action moya moti aiti zvaitigwe action yaitigwei. Double standard. Iko zvine tinotrekana guys igame rekuisirana pasi. Unotomuona akanyura akafa. Anofunga kufa munhu kana musina kuona munhu akafa amusi kuzomira amuzorori. At what cost? Achafa nditaura chokwadi ishuwa joy mwacharohwa nenyere kurohwa chako nefuti uchifamba karivara guys because kwazvakuenda ruvengo kwaruri kuenda hakusiriko kwaruri kuenda ruvengo hakusiriko unorohwa nenyere futi cheche unodambugwa uchifamba kudai so kudambugwa chako uchifamba kachauti zviri kuitigwei. Comment section, you can help fix these things guys. You are the people, you are social media yacho. Comment section tinoya tichirasika isusu animona pamwe pachona but mirai pachokwadi. Don't have a double standard. Double standards aya kuti nokuti nhasi pari kutukwa Melinda Kamumaka famba nebhora, mangwana pari kutukwa munhu wausinga pari kutukwa mhuri yemunhu waunoda wakunomira kuti atukirwei, mangwana kuri kutukwa mhuri yemunhu wausingafariri anga atukwe. Ngatingomirai pachokwadi. Nemi masocialite kana ukangobatawo mwana womwe munhu mangwana ukabatigwa vako andimaona unongozozvona kuti isquare 6 andimaona 6 because ruvengo rwacho harusisiriro zvanyanyisa and hatichazivi kuti tikugumira papi tikuita sei, hatichazivi guys. Pamwe pacho unonyatsona kuti vanhu munotokonya munhu anenge akazvinyararira, mumwe munhu akazvinyararira busy minding a business, busy doing your own thing. You go there muprovoka, you go and provoke, moprovoka because itori content kune vamwe vanhu
itori content kuna umwe vanhu, they will go and provoke. Vanhu vazvona, they will go and provoke kuti ngapindire chete toda kutomngwachisa, toda kutodai. Zvakutomuka makuseni kushandana guys. Kumuka makuseni kushandana. Kwakutomuka makuseni kushandana. Anoona kuti ndikumushanda aitani apinda papi aitei adai ndo content yake content yake. But at what cost? Do you know kuti kana uri paspotlight vanonga chikufollowa vanopesera vatopinda mukauti idzodzo muruvengo irworo, because you as the person wavanofarira vari kufollowa uri kuleader by example. Uri wavantu, sorry ndakona mu comment section andiyenye kukomenta, but ndinomuona pamwe kuti ndomboseka nezvinhu zvake. As much as ndaisingamufariri, ndoda kutaura chokwadi, ndasingamufariri wavantu because pane pandaifila kuti this child are very biased. Why zvimwe zvinhu zvitori wrong hatauri nezvazvo, but ndinomuona kazhinji kacho anotomira even pane injustice yevakadzi anotukwa akamira. Pane injustice yevakadzi chacho unomunhu achara kuti nditukei henyu, hanimona nditukei zvenyu, but ndikumira pachokwadi. Hanimona ndakatanga kuti ndanisotaurika munzwisa kuti anombo-operate sei, ndikazoona kuti okay let's say just social media andichimaona, but anomira pamwe pacho pasina kuti cheno nditukei zvenyu, but akamira pachokwadi. Metasalary hakuna, Sarah Jake hakuna. Content ndeyekuti ndikasauya ndichitaura nezvake iye wavantu andina content, so I have to come and breed hatred yoyo. Ndotouya nototaura kuti ibva panapa yoyo amene whatever, ndototanga kutotuka wavantu. People they come, people they start bashing wavantu. Uri kutuka wavantu wakaitigwei iwe na vava, ini kutuka wavantu takakonana maybe, ko iwewe uri kutuka wavantu wakaitigwei na wavantu, wakaitigwei na wavantu. What did he do to you? Hapana, ukungotuka. Urungotuka. No, mangobas andisikuti wabantu if snake. No, I didn't say that. Ndatipa kutanga ini ndandisingatomufari ndisingamunzwisise. And ndakazi I took time papa yakuti ndiyeso sada kuti mwana uyu zvimbo vunyatso kufamba sei, because pane mama pandaifila kuti ari biased mani mwana uyu zvini izvi arinyatsoona kuti nyaya yakadai, but never did hana kumira pachokwadi. Handiwana hana kumira pachokwadi, but chokwadi ari kunyatsochiziva hagwai asina kumira pachokwadi. But ndangoti okay anyway ngazvidarike, but later on nekuramba nchimutasa ndakazoona kuti no, but anomira pachokwadi chimwe chizhinji. Handimona chimwe anonyatsomira vanhu vachitomubvarura akamira pachokwadi. Handimona achitotukwa akamira pachokwadi. Ndo chokwadi chiripo. Anzi hapana chaitika rudo, we are just talking about Facebook. Handimona, let's not hotspot people guys, let's not be hotspotted again. Kushunjitani basa sata kuti sana matreka kutakuta nezvei azodai. Come on guys. Come on. Iyo AIDS yatinosekerana pa social media masivano kudai guys. Ukaona vanhu vachiseka AIDS munanorwara kunzi AIDS, unozvibvunza kuti kufamily kwava hakuna here guva reAIDS? Kufamily kwava hakuna here vanhu vanorwara neAIDS? You ask yourself. Ndopona ndatika hatina kukwana. Zvinhu zvokuti ngadai tiri kutobatsana kuti how do we educate people vana kuti HIV chi andika vasavhunduke kune makuva akawanda kudhara akazara ariko. Andiona vanhu vakafa neHIV, ndofunga every household family inotoriwa neguva remunhu akatombosheka neHIV, but ukaona pachisekwa HIV you ask yourself kuti nai Mwari chituko here chokuti ungatoti ndatuka munhu uchimuudza kuti AIDS yekuti unorara nevarume makona ndogona kufuma ndinayo guys. Ndakatorivara one day ungoona wakutongoita amene zvimasymptoms zvacho wakutongononzi unayo wodini. These things andizivi ini zvemafamily zvakagara zviriko bva udhara, hakuna munhu angazvistopa zvokuti family ningana kuti family chi hakuna munhu angazvistopa zvakagara zviriko anditi. But mumafamily macho matirimo anditika tiri uchilida uchibaya life yako vanhu vari kudzidzei, vanhu vari kuitei, vanhu vari kuitei.
and they know that HIV, but it's about kubayana panorwadza. But kuona karuva rashi, the moment I come here and start sekaring munane HIV because ndikuwachana newe ruva anditika ndine vanhu vangani vari pana unfollower vane HIV. How many people are here right now on this platform who are living with HIV? How many people who are pani pamba kuti usati watotaura wega ukangozvifunga ka hautauri zvimwe zvinhu unongonyarara. How many people follows me right now who are here vari kurarama ne-HIV? Vangani? Vangani? Ndongo uya ndotaura kuti ndotanga kusekana nezve-HIV. Come on guys. Come on. Come on. Tino ukaona I don't want hangu kupinda deep. I don't want to get deeper guys because ndozita ngende kupinda munyaya dzevanhu. Andimona andisi kupinda munyaya dzevanhu. Ndingotaura hangu overall. Andimona andisi kupinda munyaya dzevanhu. Ndoda kumbokubvunza. Mubvunzo uri simple anditi ndoda kumbokubvunza. Do you think kuti imimi Mighty's Diaries vakaenda kufunction vakasangana na Madam Boss? Do you think avamorosana? It's a question. Do you think vakadedzwa pabasa kunzi uyai kuno kupaita basa ravari kushanda vari vese avashandi? Do you think they cannot say hello ndeipi vachidarikana? Yes, they are not friends. They might not be friends. But don't you think kuti vanomorosana? Vanogona kutogara patebhuru vachitoita zvebasa panguva iyoyo. Don't you think so? Vanotogara pasi vachimhoresana vachiseka. Vanotogara pasi vachimhoresana vachiseka. But us now, anditika, tine, I don't know how to say this because nichatukwa, but it's fine. Mutata say mwoni. Snake family. Naked family. Vane problem ere. Vane chama problems epa social media 2 minutes achidarika. Nzukunyepa ere. Unowana snake family yakazara ku cat family. Unowana cat family yakazara ku snake family. Nzukunyepa ere. Kwanzi companies will never mix. That's what you think, Shania. You don't know companies, my dear. You don't know companies. You don't know companies. Companies hadzipinde pamabife pa social media wangu. Hadzipinde pamasigninge pa social media. They put their advantage. Vanopiwa script imwe chete kana remove. Script imwe chete kunzi shandai script iri. Itai basa. Avani tarisi mabife enyu ayo. Company is there to make money. Zvema bife enyu no track social media. Not ku company kwavo. Pachavo cheko unotoona dzimunguva vari ku comment section kuvachiseka. Ava vobva kumangana na comment section vachiseka. Andika vachifamba zvakanaka. Zvichienda zvakadaro ndo social media yacho. Iyo vari tu. Andika vachitombodhisana andimoona but zvisiri personal. Vanodhisana vodhisana zvopera. Mangwana they move on. Muno motombokangana umwe achita zvake. Andimoona once in a blue moon zvodaro. Tisu mamwe ma followers anyuka pa side, ma family anyuka pa side. Tisu tateta kuti pave ne friction yakanyanyisa. Tisu takutogunyeza kugwisanisa zvokutodaro. Isusu ma family akanyuka pa side. Each of two big families is. Mukanza zvitarisa chako. Ibanda yavo ndeye pa social media and it's expected as big people. It's expected as big people. Vanhu vachenda pa industry mechete. It's inini ndini sisimeli ndinda uyoneka brand kangu. Antika ndinda uyoneka brand ka brand kangu kandashikanika isapa. Kanda kutanga kusumudzawo. Antika ndilinda kuchipara ndachipinda pakati manje. I'll make sure kuti vese vari tuma families yaka ndasikata I'll cause confusion. Ndo zviri kuitika. I'll cause confusion. But now ndopa munyatsoona kuti the love is not real. Ini ndauya ndiri the family ndikuisa confusion. Anditi ndauya ndaisa confusion yavanhu vaivatanga kumarana marana nti vasina chavari kuziva vari busy vari kutoshanda vari kuita live dzavo uko ndo vanotukwa. Havana chavaita. Vari kutora ma live dzavo pamwe vanotombobvira kuenda social media kuna chichikuitika ndo vapinda pa crossfire.
Come on guys, we can do better man. Vanhu vakuita izvi tisu zvimambuya pana mwana mudiki apa zvimambuya pana kana 2000 iri kuita izvozvo apa zvimachembere vanonyatsotoziva exactly zvavanenge vachiita vanozviziva. They know exactly, we know exactly what we'll be doing. We know exactly what we'll be doing. Let's give people a rest, guys. Kutaura chokwadi. Allow these people to be, man. Vese zvavo, allow them to be. Amen. Kutaura komunhu ndofani muze. But chokwadi chiripoka. Peace radio munotrovashungurudzawo. Because pamune mchiti tukudai atakwa iya kuta mental health yake kuto affectika but hapana watadzira hapana chaita hapana wayakatuka hapana chadini ari kumba kwake atozvitata zvinhu zvake. Let's stop breeding hatred guys. Kana tada kutukana ngatitukane ngatitukane chaizvo. Kana wafunga kuti toda kutukana ndikakunyararirawo right ndakutya ifamba chero kuti vanondikwata famba wakadaro ndakunyararira because of maybe ndine mareasons angu ndenda kunyararira ndikaona kuti kunyararira kwachona maybe ndakunyararira uramba uchenderera uchibata pasilipo ndokusungisa zvi time botaura indini mai chombotaura kuti guys atingambosungisira zvinhu zvekusocia media kana ndezvekutamba zvezvi hanimona but ndakazoona kuti aika ameno it's some point zvinenge zviri necessary wo futi because atina boundary ndochokwadi atina boundary. Ameno guys, kana pane ana offend one life yangu sorry shako. Anditika sorry yako. That was not my intention. I'm here on diaries addressing those that I think they are the diaries. Kana wa offend that means also pano wapinda wapocha pasiri pako. Saka don't be ingozvudza kuti ndandapinda pa territory siri yangu. That's why I got offended. But I see yako life. Kasi kana ukaona kuti apa ndindi kutauro ukatora bhutsu ukapfeka dzikakwana maybe imbozvitarisa bhutsu chonaona kuti dzameno zviri kwauri zvakare but tichazopepuka pave neguva repasocial media one pachatanga kutaura kuti zvinhu zvaitori serious kaizvi kana mwana one chako mumusi andimona azvisungirira kana kuti mumwe munhu amwa mapiritsi kana kuti paita zvimwe zvinhu zvaitika nochinzi kune munhu arohwa nefuti kozi chazvinoita munhu nemunhu ane vanhu vake vanomuda zvekutodaro anditi unenge uchinyora uchirasa muso chitukirira uchidini wande uri kufamba ukarivaraka umwe munhu will take that person now anokulaita achikulaitira zvinhu zvokusocial media ndipo muchazoona kuti it's real zvinhu izvi zviriko anokulaita kuamerica vanhu vanogara kuamerica vabvunzei hamuiti izvi hamuiti hatiiti zvatiri kuita izvi unolaitirwa zvinosana nebasa rese vanolaitira munhu kuti wakanyora comment about munhu wandinofarira unolaitirwa izvozvo. Imagine pakuzotukirira tichitukirira zviri deep tichitukirira hatichisina maboundary guys de mwana tibatsira tose zvedu takangoziva kuti social media inouya ichidarika izvo zviri pano ichadarika handiti maona so iapi handiti maona saka zvichapfuura izvi but isusu vanhu tinenge tiripo and the love of God will always stay there forever handiti maona will always stay there forever tinobatsirikana handimona vanhu vakatukana munotoisa salt kuti vanhu ivava you make sure kuti vanhu ivava vakaonana futi havaonani futi tinogona kutukana mangwana mundoona one day after year hazvina kuti njeramba ndakabata chigumbuka hazvina kuti njeramba ndakagumbuka vamukuna vamwe vanhu sagona kubata zvigumbusa sisi kudai handimona one day munondoona shuwa one day ndapedza kumusanga ndapinda mutaura ndasangana munondoona ndakamira naye dhumebu yayo zvikakushamisai but imi manga maenda manotaura kuti mazama kuti muvesere moto kuti vanhu vasafi vakaonana mona ndakamira naye one day tikutodya nyama handiti mazviona because hatina magrudge ekuti kusvika muri we don't know each other tiziva tikangosanganawo panzvimbo tikangosekereranawo panzvimbo zvenguva iyoyo hatina zviri deep personal zvokuti angazoti mai avakanditira zvakadai so zviri deep zvokuti upenyu hwangu hwese handi kuvaona kana kuti ndingatoti upenyu hwangu hwese zvinhu zviri akati no but kune vanhu vanenge vachinda mukona chaura kuti yes iwe wazonzwai wazodai izvo zvokune vachienda kunotaura kuti wanga uchitukirigwako handiwana
vamwe voya kuseri kwangu kovobva vati ramba uya yakana rambai makazodai mukangoziva kuti zvinhu zvinodarika chikamu chinodarika hapana chokuti mukamwenyatso kuti wakaiti gwene mai ava anokuziva kuti vakazondiurayira mwana wangu kana vakazondidai kana kuti chekuti anozowaranda upenyu kuti hakuna ini mukandibvunza kuti ndingatozowaranda upenyu hwangu hwese kuti hapana. Anditi maona hapana. Zvinhu zvanditoziva ini pachangu ndotonyatsoziva kutoti ane ngoriwo nevanhu vakatongomenderawo kuseri vakamudza kuti iwe so wakadai dai andi akabvuma kutengeka ndotozviziva. I know that for a fact, but iye pachake mukanisa kumubvunza nokuti musabweza mandokudza kuti mumwe mangu ndotomboshushikana ndinotobatikana because kwandakaenda kusikwende I did zvisirizvo. Iye mukanyatsa kutomubvunza chekwari 1 achida kukudza ichokwadi chepo cheko, she will tell you. Kutaura ndakamira ndakagara pano, she will tell you. Ndizvi zvinhu zvandaitaura zvinhu zvakawanda zvandaitaura anotokuudzai chokwadi achida kunyatsa kuchibudisa pachena. Ini ndoziva chokwadi iye, she knows the truth. Guys, takabayiwa nemasinus pollen zvakaoma. Ipapo ndotomboenda notsvaga nemaspray kubhutsuku, spray dzangu dzapera. So guys, ndakwenda tobatana pasecond half anditika manje tikuya ndatogarisa panapa ndiri muparking lot tosangana manje kana pane wanda offenda hangu sorry hako handina kuda kuoffenda ndingozama kutaura wangu kuti tiumbane tiite sevanhu kwavo as much as maybe muchitaura kuti nesi atidi kudziwawo chokwadi munodai so pamwe pacho chokwadi chamunenge muchiti mune chokwadi chinenge siri chokwadi. Hani munoona zvimwe zvacho munenge muchitaura musina kumira pachokwadi. Handimuona saka tikazokupindura muona sokuti vari kutidavirira because titaura zvavasingadi kunzwa. No, ndenchiziva chokwadi iwo hausi kuziva chokwadi. Handiona iwa kunditisawo naro. But anyway guys, atisi kuvengana zvedu anditika atina we don't have that space yekuvengana pano. Atina that space yekuti tingavengana. We don't have that room and we are not going to allow that room yekuti tichavengana tichadai. So that's why mtiona kuti zvikanyanya ndombotisa pinda hangu kuTikTok, but handisi kuenda kuTikTok nasi ndinenge ndiri kuno kuFacebook. Ndichange ndiri kuno kuFacebook ndakaona kuti zvanyanya ndongorega ndongotyoka ndongozvichilira hangu ndongoti handiri kuita anditika. So guys, zvakare musakangane nhasi vese vanhu vari kuLeicester kuna mai baba namai Charamba vari kuuya nhasi and variko vakatosvika actually anditika. Kune function iriko gala yavo iriko nhasi anditi ngatisangane ikoko tikwanise kusapotawo nekushumira pamwe chete anditi. Kune vari kuBournemouth kune function iri kuBournemouth iri kuitwa anditika. All the service providers anditika, be it macarers akapinda manje aya akauya nemaCOS kana kuti vakari kana kuti chii anditika. That's a place to be. Kune vari kuzoda kutasira kuita makambani avo ndoko kwenda kunenge kuine high profile people anenge aripo muchibvunza muchidzidziswa zvakawanda muchitaura and there will be dinner to be served as well and drinks, disco, everything, music antimaona. So yeah, nasi weekend iri busy tsvagawo kuti ukwanise kuenda anditika. Guys, tobatana manje so muve nezuva rakanaka anditika. Regai pedzwa ndiri kuita and then when I come back tinenge tisingasatauri izvi tinenge takuita malife edu ekuseka anditika mukomborerwa naShe.